Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regai tibva tapinda messages edu. Hanzi hello admin, can you please hide my name? Mobva mandiposterawo nyaya yangu kugroup kwenyu. Regai ndirondedzere nyaya yangu. Inini ndiri munhu akarerwa nevanhu vakati wandei. Mai vangu vakandisiya ndichiri mudiki. Mushure mekunge baba varoora umwe mukadzi wavo wechinumber 2, ndikabva ndasara ndichiyamwa zamu ragogo vangu, because panguva yacho iyoyo gogo vainge vainewo mwana wavo mucheche. Alright, baba ndokubva vazonditora, ndikabva ndatanga kugara nastepmother vangu. Baba ndokubva vazoshayika. Inini ndakazosara ndiri mumaoko astepmother vangu. Whilst my stepmother nagogo vangu vaita kunge vanhu vaiva nemagrudges, so ndakazonyora form 4 yangu ndokubva ndapasa. Ndakati ndapedza ndikabva ndazotorwa nehama dzastepmother, ndikabva ndatanga kuita A-level yangu ndokubva ndapasa zvekare. Ndikabva ndazosiya zvese zvechikoro ndikabva ndaendawo kuSouth Africa. So ndakati ndiri kuSouth Africa ikoko life yairwadza. Pamwe pacho ndaikwanisa kutoshanda asi mari isingabude. Ndiri munzira kuya kuSouth Africa, umwe muprofita akati kwandiri, wakagadzirwa kuti chero ukazoita mari iyoyo yaunenge uchibata isashanda. Okay, ndakabva ndagara 5 years ndichirarama, but kwaingova kurarama nekungotambudzika chete. Gore rino ndakabva ndazodzokerawo kumba ndokubva ndanoonawo vamwe vanhu vanobetsera. Vanhu ava vanobetsera vemweya ndakaona vanhu 5 vakasiyana siyana, but vose vainge vachingotaura zvinhu zvakangofanana, kuti inini ndainge ndakagadzirwa kuti kunyangwe ndikazobata mari yakawanda sei, mari iyoyo isashanda uye kuroora kwangu hanzi kuchanetsa. Umwe akabva ati kwandiri ndinofanira kugara ndichingofonera kumba, kuoma kwezvinhu kana kunaka kwezvinhu ndinofanira kugara ndichingofona kumusha. So izvezvizvi ndakazodzokera kuSouth Africa, but still my life is so tough. Ndoitawo sei hama dzangu? My main question ndeyekuti ndingaitawo sei naye hama dzangu kuti ndinge ndichirarama life inoraramwa nevamwe vanhu, a normal life yekuti kana ndikabudawo ndikaenda kunotsvakawo ndiuyewo ndakabatawo something. Please advise me hama dzangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Please ngatitaurei naye mucomment section zvakangoma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, please post for me as hidden identity. Inini ndiri musikana ane makore 22, ndiri kutsvakawo help mukoma. Ndine vamwe vanhu vandainge ndichishandira kumashure uku, asi vanhu ava havachadi kuti vange vachindipa mari yangu. It was last year pandakashandira vanhu ivavo. Vanhu ava ndakavashandira kwe5 months. Ndakati ndichishanda kudaro, mwedzi waiti kana wapera ndaibva ndapiwa mari yacho half, zvekuti kuti pay yangu ikwane ndaigona kupiwa mari yacho katatu kana kuti ka4 ndiko kuti pay yangu ikwane. Takazoti tava muna November ndakabva ndapiwa $20 chete papay yangu yose. Zvadaro takabva tagara kusvika muna December. Hapana kana mari yandainge ndambopiwa pese apa. Ndakazopiwa mari ndati kwavari ndava kuda kuenda kumusha. Apa mari yacho yandakapiwa yainge yakashota futi, iri yepay yaNovember. December handina kana kumbopiwa kana senti zvaro. Ndakati ndava kuenda kumusha, ivo vakabva vati enda zvako ndichazokutumira mari, asi hapana kana mari yakambouya. Ndaiti pose pandinovabvunza kuti ko mari yangu ichauya rini, ndaibva ndaudzwa kuti tinokutumira musi wakati. Kana musi iwowo wacho wavanenge vapromisa kuti vachange vachizonditumira mari yangu wasvika, hapana kana mari yaimbouya. Then ndakabva ndazofonerwa nevamwe gogo vangu vainge vari kuSouth Africa. Gogo ava vakafona vachinditi ndakuwanira basa kuno kuSouth Africa saka uya. Saka ndakabva ndavati gogo ndinoda kuuya nekuti ndainge ndarwadziwa mwoyo nezvandainge ndichiitwa nevanhu ava. Ndikabva ndati it is better ndisiye hangu. Vakazonditi tichakutumira mari yako mangwana.
uye apa vaida kutumira yebhazi chete. Pavakaisa message iyoyo, inini ndainge ndatova kuSouth Africa, ndikabva ndavaudza kuti handichakwanise kuuya, mari yangu nezvinhu zvangu chipai mukoma vangu. Pandakavaudza kuti ndainge ndava kusakwanisa kudzoka kubasa, ivo vakabva vatanga kupopota, ende inini handina kana kumbovapindura. Ndakabva ndaramba ndichingovabvunza mari yangu. Ndaiti kana ndikavabvunza kuti ko mari yangu, vaibva vati kwandiri tinokupa kana mwedzi wapera. Izvezvi vakatondibloka. Vakabva vasendera mukoma wangu message yekuti ndiri kukusenderai mari, but hapana kana mari yakambosendwa. Mari iyi inondirwadza mukomanashi nekuti imari yakati wandei, saka kuti ndisiye zviri kundirwadza, nekuti pamwe pacho pandainge ndichishandira vanhu ava ndaitoshanda ndichirwara. Please ndibatsireiwo mukoma, handizivi kuti munyama here. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana. Zvakangoma azvo veduwe, mangwana ndo zvimwe zvinokwanisa kuzonetsa mudzinza zvichinzi pane munhu akashandisirwa mahara mudzinza menyu, saka munofanira kuti mutange mamuripa. Please, kana tichishandirwa nevanhu, let us respect and let us pay them in time. Hongu dzimwe nguva mari inombonetsa kubatika kwayo, but let us try kubhadhara munhu anenge akushandira. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, inini ndiri kuda kureurura kuti ndakashandisira mukomana wangu mushonga. Mukomana wangu uyu ari kuSouth Africa. Inini nemukomana wangu uyu tainge takasangana. Iye ainge auya kuno kuZimbabwe last year, mainge muri muna December. Ndokubva arara neni. Achirara neni ainge achiti anoda kundiita mukadzi wake. Ainge achindiudza kuti paanozodzokera kuJoni anoda kudzokera neni ikoko. Saka ndakabva ndamudawo because he seemed like a good guy, but aingoda kungorara neni chete. Akatombonditizisa kubva musi wa8 December. Then takati tava kuenda kuXmas, akabva azongoti kwandiri, we must do things zvine hunhu. Saka akabva abva neni kumba kwavo, ndokubva aenda akanondisiya kumba kwasisi vangu. But akati andisiya kumba kwasisi vangu, he gave banguru murume wasisi 6,000 rands, and that was on Xmas day. Akabva ati kuna banguru, mari iyi imari yekuti munge muchichengeta mhuri yangu. Iye he then silently ran away back to South Africa nomumwe musikana. And when I heard the news, I was so hurt. Mukomanashi handidi kunyepa, ndakarwadziwa. Ndainge ndisiri zvangu mhandara, but I had been keeping myself ndichiti even ndisisiri mhandara, let me keep myself for munhu uyo achazondiroora. Saka ndainge ndangoziva murume one chete uyo ainge akandibvisa umhandara, and he was someone who had broken my heart. Saka ndainge ndava kuti for now no more love until this guy came around. Iye paakauya akabva andirwadzisa zvekare. When I heard kuti ainge ava neumwe mukadzi ikoko kuSouth Africa, I said it is fine, Mwari ndo vanoziva. Saka recently akabva azondisendera text achiti haachaziva zvekuita because so far mukadzi wake waakadzokera naye ikoko kuSouth Africa, mukadzi wake iyeye akabva aita miscarriages anokwana iwo kuita 3. Iniwo nekuti I loved him, I went kuna mai guru vangu, mukadzi wemukoma waDad. Tichikura we were forbidden kuenda kumusha kwavo, but inini I went there mukoma cause I was in pain. Amai guru ava zvinhu zvinotozivikanwa kuti vanobata-bata, ende vakabva vati kwandiri ndiuye nehembe yake. And one day on his status ainge aine rimwe jezi reBhora raainge akapfeka, and I asked him kuti andipe jezi iroro. Akabva ati it is okay, ndichaenda kunokutengera rako. But then I said to him, I want rako iroro rawakapfeka, ende akabva abatisa that jezi. Ndikabva rauya kuno kuZimbabwe, ndikatora jezi iroro, ndikabva ndanoripa amai guru. All this I did in secret. Ndainge ndiine imwe 20 rand yaainge akandipa in December, so ndaingonzwa nungo kuishandisa mari iyoyo. Saka amai guru vakabva vatora mari iyoyo vakabva vati kwandiri, svinira mukaka wako pamari iyi.
but pandakazama kuti ndinge ndichisvinira mari pa20 iyoyo hapana mukaka kana wakambogara wabuda. Then she made me kuti ndinge ndichinwa something, mukaka ukabva watanga kubuda, ndikabva ndasvinira pa20 iyoyo. Ndokubva vanditora amai guru vakaenda neni musango, vakabva vati kwandiri ndinge ndichipinda in a cave. Ndikabva ndapfugama ndikasiya jezi rake ne20 ndikadzoka. The guy now wants me back. He said to me kuti atova nemwedzi achingonzwa kusema his wife ari kuda inini, and it is okay. That one it is okay. But now ndava kurota amai guru vangu vachiti tora zvinhu zvangu izvi nekuti ndava kuda kufa. The things zvacho zvavanenge vachida kundipa mukomanashi would be so beautiful when I look at them. Asi kana ndikazonyatsokutarisisa zvinhu izvozvo zvinobva zvachinja kuita duri, nyoka nekamba. Kamba iyoyo inenge yachembera. And I also had a dream, and in that dream ndainge ndichitswanya my boyfriend muduri, and ipapo me and him we had a fight, so I revenged him kuhope, and he had an accident ikoko kuSouth Africa. I don't know kuti ndoita sei kuti ndistope these dreams, and I am afraid to tell my mom kuti I went to see amai guru, because even the money that I used to go kwavari, I actually stole it from Bankuru. I regret everything that I did, but I was in so much pain. Yo, vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo vedwe, zvivindi zvacho zvimwe zvinoita kutyisa. Ngatitaurei naye mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, please I need your help. Makadi henyu mukomanashi, inini handinyatsokugona kutaura shona sezvamaona kuti nhamba dzangu hadzisi dzekuzimu. Saka ndinokumbirawo kuti kana mava kuzoverenga confession yangu, please musataurawo kwandinobva. Mukoma, nyaya yangu yakamira yakadai. Mukoma, inini ndatambura. Ndine chirwere chiri kunditambudza since 2008 when I was only 11 years old. Ndinoteerera chirongwa chenyu, now dzinenge dzatova 2 years ndichingonzwa zvinoitika kune vamwe vanhu, uye kurudziro yamunopawo ndeyekuti rambai muchingonyengetera. Mukoma, inini ndinonamata, uye kunyengetera ndo chinhu chandinoisa pekutanga mulife mangu. Asi mukoma, pari zvino ndasarenda, ndasimudza maoko, zveshuwaka Satani ari pabasa. Mukoma, chirwere chanditambudza ichocho. Ndaedza zvese, kun'anga, kumaprofita, kumapasta, kuchipatara. Ndakatombonwa mapirits edepression kwenguva yakati rebei, asi hapana kana chakambochinja. Inini kutaura chokwadi, inini chirwere chacho handitombochinzwisise zvachose, but I still remember kuti pane zvakamboitika muna 2008 imomo. Ndainge ndakatogara zvangu panze. Sisi wangu second born yemumba medu wakabva wandisheedza kuti uya utore cabbage unocheka. Ndakati ndava kucheka cabbage paya, ndiri pakati pekucheka ndakangoerekana ndanzwa kuti mumusoro mangu maiva nechinhu chainge chakaita kunge chainge chandirowa pakati pemusoro. Pandakasimuka kuti ndinyatsokunzwisisa kuti kochii chainge chaitika pandiri, ndakabva ndatanga kunzwa kuti mumusoro mangu mainge muine maungira, kuunga kuita kunge chigayo. Kubva ipapo ndakabva ndatanga kunzwa kunge ndiri kunyika kwangu ndega. Pfungwa dzangu dzakabva dzatanga kuvhiringidzika, kutonzwa kuti pane chinhu chainge chandigara pakati pemusoro, uye pfungwa dzangu dzainge dzatotorwa kuti ndinge ndichinyatsokufungisisa ndinzwisise kuti kochii chainge chichiitika kwandiri. Ndainge ndava kusatombonzwisisa zvachose, kana kuti for example zvinhu zviri kuitika now kwandiri inenge itori past, uye zvakaitika kare zvacho handitombokwanise kunyatsozviona muvision mangu. Memory yangu iri very loose. Ndaedza kunwa mapirits anonzi acho anokwanisa kundibatsira kuti memory yangu inge ichidzoka, asi kunyange ndikanwa mapirits awa, memory yangu haitombodzoki panzvimbo zvachose. Zuva nezuva rakasikwa naMwari, pfungwa dzangu dzinotowedzera kuita loss. Inini handichaziwe kuti chii chaizvo. I still remember kuti pandainge ndichiri mudiki ipapo, ndainge ndichitozvigera zvangu bvudzi. Saka ndakati ndichizvigera kudaro, ndakabva ndaona kuti ndainge ndisingakwanise kusvikira kugotsi kwangu uku. Ndaona kudaro ndakabva ndasheedza amwe amai vainge
vainge vachigara panext nepatainge tichigara wainzi amai Rose kuti wange vachindipedzisa. So 2 days before zvinhu izvozvo zvaitika, that is when pavakauya vakandigera bvudzi rangu. Saka hapana kana kuzombotora 1 week ndo pandakazonzwa pfungwa dzangu dzichitorwa, uye pakati pemusoro wangu panenge pakagara chinhu. Makore ese iyawo ndaigara ndakangozviaccepta kuti ndo zviripo. Ndaingoshinga nekunyengetera kuna Jehovha kuti nerimwe zuva vachabvisa chinhu ichocho chainge chiri mumusoro mangu. Saka 2016 zvinhu zvakazooma zvekuti chinhu chiye chakabva chatanga kutukura pakati pemusoro chichitamba kunge Noa, zvekuti ndakanga ndisisina kana rugare. Chaitonzwika kuti panapa chaneta nekugara ipapa, uye chainge chava kuda kubuda kana kutosiya chandiuraya chaiko. Mukoma ndanetsekana inini. Saka takazoenda kunobatsirwa kune imwe n'anga, ndo zvakazotoita kuti ndinge ndichinzwa zvainge zviri nani. Asi makore ose aya chinhu ichi chainge chingoripo pakati pemusoro ipapo. Kuzosvika gore rapera, ma1 ndakarwara kuita kunge munhu anopenga. Imika kutaura uku kupedza nguva. Dai makaona zvaiitika zvacho, dai makanzwa tsitsi. Ipapo ndo pandakaziva kuti saka chirwere chandiinacho ndechekuita kuiswa munhu ava kutondishandisa. Noa yaigara ichingotamba pakati pemusoro, hanzi inyoka yakaiswa nemunhu iyeye, vamwe hanzi chitumwa pachitukura. Ndakatemererwa nyora type netype, midzi ndakanwiswa type netype akasiyana-siyana. Ndakazotosvika pakuvharika maziso nekuti chinhu chiye chainge chavhara pakati pese pemusoro kudzika kusvika kumaziso, zvekuti rainge rangova rima rega mumaziso mangu. Ende ndakachema, ndaigara ndichingosvima misodzi. Ndikangonzwa kuti uko kwaita n'anga, ndaibva ndamhanya ndoenda ikoko, nekuti ndainge ndaona kuti dzimwe nguva kunyengetera kwakanyanyisa chinhu ichocho chaisatombosuduruka, zvekuti ndaitokwanisa kuona mbichana kana ndikazoenda kun'anga. Saka ndakabva ndamhanya kune mumwe muprofita. Hapana kana chaakandibatsira, aingoda mari yangu chete. Ndakati ndiri murodhi ndainge ndichitozvichemerawo zvangu, ndokubva ndaona pamwe pamba painge pakananikwa nguo chena, imwe nguo yegreen nenguo yered. Saka ndakabva ndaenda pamba ipapo, ndokubva ndaona pane umwe madzibaba, but madzibaba wacho ndakabva ndaona kuti kushanda kwacho kwaainge achiita aiva munhu aibata mushonga sezvinoita n'anga. Saka madzibaba iyeye ndo akabva andibatsira. In 2 days rima riya randainge ndichiona rakabva ratanga kubuda, ndokubva ndatanga kuonawo chimiedza kumberi kwangu. Ndokubva zvaita kunge zvainge zvava nani. Ipapo ndaishandisa zvinhu 2 kun'anga nekuchipatara. Kuchipatara ndainge ndichinwiswa ma-antidepressive. Ndaisatombogona kana kuenda kumba ndega nekuti ndaitya, ende madoctors vainge vachiti zvandainge ndichisangana nazvo yainge iri anxiety. Saka ndakazoti ndabata gore rino ndakatonzwa pfungwa dzangu dzichinzwika kuti dzainge dzadzokedzana, uye chinhu chiya chainge chava kutonzwika kuti chainge chichibuda. Ndichinzwa musoro wangu kuti wainge wava kutorerukawo. Muna April Satani akabva ati haunganditize iwewe nekuti inini ndine simba kukudarika. Chinhu chiya chakabva chadzoka futi, zvekuti mukoma panapa ndazosvika pakupererwa apa, zvekuti kubva svondo yapera kusvika pari zvino, zvinhu zvacho zviri kungoita wese, sezvandambotaura kuti pfungwa dzacho dzinenge dzichitorwa zuva nezuva. Pane munhu ari kundishandisa, ende munhu uyu kamushandisiro kaari kundiita, iye ari kushandisa pfungwa dzangu kuti ange achiita mari. Apa musoro wangu watanga kutamba Noa, uchitukura kuita kunge une nyoka. Nyoka iyi inenge ichifamba mukati imomo. Mukoma ndatambura inini, handichazivi kuti ndodii, nekuti handifunge kuti mandinzwisisa, nekuti chirwere chacho chinonetsa kutsanangura kana inini wacho handitokwanise kuchinzwisisa. Kunamata ndiri kunamata, ndiri kutoedza kunamata nepose pandinogona napo. Ndinonyengetera nemwoyo wangu wose
sekuti dai Jehovha mangondibatsira, asi zvinhu zvacho ndo pazviri kutoita wese. Ipapo handitombogoni kushandisa pfungwa dzangu kuti ndifunge, ndinotonetsekana. Apa chinhu chacho chauya mumaziso mangu nawo, chandigara zvekuti maziso angu unotoona kuti pane rima, uye maziso angu anogara akatsvuka kuita kunge munenge muine ropa, zvekuti kana ukanyanya kutarisisa mumaziso mangu unotoona kuti pane chinhu chinenge chirimo mumaziso mangu. Mukoma, ndatambura, ndinokumbirawo rubatsiro kubva kumhuri yeZimbabwe. Kana paine munhu anogona kundibatsira, kana anogona kundibatsira pangava pari pafoni achiona zvose zviri kuitika mukati memusoro mangu, ndaikumbirawo kuti mundibatsirewo. Zvinhu zvacho zvava sirias zvekuti ndandisingafungiri kuti zvichazosvika pakadai. Maziso angu anongogara achipinda mhepo, kuti ndivhure ndinotadza, nekuti chinhu chacho chava kutogara mumaziso chaimo. Mukoma, ndinokumbirawo kuti kana maposta nyaya yangu muzondizivisawo. Ndatenda zvekuti handina kana chandinokwanisawo kuita mulife mangu chinobuda. Vakomana vanondisema, kana mabasa chaiwo hapana. Mukoma, upenyu hwangu hwakaoma, upenyu hwangu huri kurwadza. Bedare ndo meseji yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Zvakangooma hazvo veduwe, but please let us try to speak with her in the comment section. Kana muchizivawo kwekuti anokwanisa kuenda kuti ange achiwanawo rubatsiro, please inbox me tione kuti mwanasikana uyu angabatsirikana sei. Ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.